Kukitchen. Ngatifare mapeche edu tinamati. Mwari baba. Tinokutendai nemapeche ese akaungana mukati meino imba anoziva kuti mboro inonaka. Amen. Ishe tinongokutendai nemboro yaPatrick yakaita kuti ikapinda mukati mapeche raMashia panobuda mboro yemwana achauya uyu ichazonakirawo mwanasikana achazopinda. Ichipinda mubeshe rake achinyatsonzwa kuti maiwe zvanaka. Amen. Tichidamata Ishe tenzi tichiti mapeche ari muno mumba anakirewo mboro dzawo dzaanogara nadzo. Baba itai kuti mboro dzedu dziri kubva uku dziregere kuchiva Ishe tenzi mamwe mapeche nemagaro nemhata dzese dzavanoona kubve uku baba. Ishe mukururama tinonamata panguva ino tichiti baba kana riri diji raanoda Ishe ndive njiraro. Ishe imi munoziva kuti Mashia unofarira mboro, saka itai kuti arambe achigadzira dzimwe mboro nebeche rake iri kuti kuwanike mboro dzakawanda dzigonakirawo mamwe mapeche achateera. Tinokutendai. Amen.